Ndokudokezai mabuja akanaka atauya anonhaudza nyasi zuwa rechigumi noribodzi mwedzi uno waiye kubvumbi. Tanda munaudza nyasi wamunangarwa wakareketayo kutoti ndakaenda kunze kwenyika koringa kuti goridhe randakatumira kuti wakomana wachengete kunze kwenyikako ririyo chere. Ndakariona ririyo rakazara rese. Waribe kureketa kuti nyika yacho ndokupi kwawakaenda kochengetesa goridhero. Apa zviri kutoshora mutemo nyika kano kutoti goridhero kureketa kuno kana wakanzi wamuka wasisipa wamunangarwawo mbani achaziva kuti goridhero riripi mbani. Chanja chopfene tochiziva maitiro hacho. Rekai tigoramba takaringa ipapa kuti zvichapera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai. Kudare reparamende mukureketeri wekudare reparamende agonyepiwa nevanhu kuti anenge akuita zvokusarura achekuita madiro aJorgina achiita kuti wana Chabangu warambe warimo mudare reparamende. Ipapa umwe MP wokuEntumbane anonzi Dengilizwe Juma akanyora tsamba achiti Chabangu tamubisa mubato redu, kureketa kuti Chabangu aifanira kuburika kudare reparamende. Asi vari kundosiiva wakadando mapepa yavo vari kunyorayo tsveno ari kundoitisa kupukutisiwa mapepa, pukutisiwa bhutsu. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimbotekaidziwa sei. Asi kuona kwedu aiwa Chabangu ngwawo, saka wanotomubisa ikoko, wari kutoda kuti arambe aripo. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichindokunyepai. Kwaburika pokare masoko anorwadza kuterekera areketiwayo kutoti izvezvi hurumende iri kufunga kuti itenge motika dzorudzi rweIsuzu double cab kuitira kuti maMP akone kuboya motika mbodzi achiboya motika ibodzi. Motika dzida kutengiwa dzibhadhawa mari inoita zviuru $60,000 zvomari yekuAmerica, $60,000 pachirungu. Mabuja apa ndisu pokare vanhu wabodzi vari kukumbira mari yechokudya kuti tikuda kuti vanhu vedu vareke kugopfa nenzara. Apa ndisu pokare tiri kuita izvozvo zvekuda kuti kutenga motika dzokuti vanhu vari maMP vakone kuseenzesa. Nayawe dzimwe nzero aiwa dzakaita kupesanisiwa chaiko. Kanzuro reguta reHarare izvezvi inenge ichakaroita kuruza chaiko, nokutoti izvezvi kuno mumwe imba iri pasi pogutapo panzvimbo yotown house yakaputikirwa nohwizika huri pasi pogutapo hunotekaira nohwizi Julius Nyerere. Panohwizika pasi paye. Hwiziho hwaakaita kupadura, kuno kupadura iko hagoita vaenda kopitimidza mvura mumba mokanzurumo, mapepa, mabhuku, zvinhu zvese zvenguva yekare nguva yana Rodzi iya kusvikira nguva yese yatatiri inoi. Zvakaendewa nomvura wakomana. Zvimwe zvacho zvichakona kubenuka kuti zvigoboeka, zvimwe zvacho zvichakona kuboeka asi zvinenge zvadzimika dzimwe nguva. Zvino hazvaita kurwadza, asi tinondovimba kuti ipapa pachaita kuti wachinje maitiro nemafungiro. Tindori paguta reHararero kwaina Jacobo Mafume ari ndiye meya weguta ri. Tiri kufunga ipapa kutoti mukati moguta moHararemo tiise makamera anogoringa kuti mbanani wari kutekaira zvakanyangaritsa nodzimotika, mbanani wari kutadza kutetekera mutemo wemugwagwa kana wachitekaira nodzimotika, nozvimwe zvakawanda kusanganisira ana mbavha vanobira vanhu waye. Tinenge takuvamonita nokuwabata ipapo pakamerapo. Rekai tigoona kuti zvinonga zvichiperera kupi. Ticharamba takaringa. Mutongi wokuchitungwiza aita izvezvi kutoti vanhu vari vashanu vanosanganisira kanzura Bevan Murada aiva vari bemhosva ngavachisiyiwe, wanga wakagonziwo mhosva yayo njokuti vagonetsana nevanhu ZANU-PF pachibhorani. Munoona zvatinoitirwa nomapfene aya.
iri zvakaita kuoma chaiko. Tikundotenda kuti waburisiwa waribe mhosva yawabatiwa nayo ngazviende mberi. Sitembiso Nyoni kurukota noringano nharaunda mhuka dzokumusango zvimwe zvakadando raakureketa kutoti kwai nyika yeZimbabwe yaita kuvhiringika izvezvi kwaitino makirogiramu anoita zviuru 163 kwaipapa 166,220 kg dzonyanga dzonzou. Kwai izvozvi mari yatingadai tinayo dai tiri kubvumiwa kutengesa inosvika mamiliyoni 400 okuti tibate. Isi kundoti aiwa ngawamboramba wakapfika ipapa. Kana zvakakoneka kuita kuti ngoda ipere paribe kana chibodzi chaitika, kana idzodzi nyanga dzinokona pokare kundopera paribe kana chibodzi chaitika. Ngaitimirire hurumende inopfungwa dzevanhu inoita zvido zvevanhu ikone kugoita kuti zviitike zviri nani, tikone kugoboya zvinobatika zvakanaka zvinobva ipapo. Wamuturi Ncube kureketa kuno hwagotiwo tichiri kuongorora nokupenengura nokuzuma nokuzemena kuti Old Mutual pokareno PPC todzibenutsa chere pamusika wozvikamu woZimbabwe Stock Exchange. Tikaitione kuti zvinoperera papi nokutoti makambani akamisiwa kutengesa zvikamu zvawo paZimbabwe Stock Exchange mugore ra2020 chairo. Idi paribe chizvino apa ticharamba hedu takanoringa. Hurumende iri kurohwa manja kureketa kuno nokubudirira kwayaita pakurwisa mushonga unoringa nozvokudzivirira chirwere choshuramatongo HIV kuvanhu vanenge varibe. Kwairira jekiseni, unobaiwa jekiseni woenda hako koita madiro acho jina. Apa pakafitira kugwarashiwa vanhu ipapa, pakafitira kugwarashiwa vanhu ipapa. Tikaitione wanomano wanoziva kuti upenyu idamba kabodzi, unoita hunge uri kakiti kanoramba kachindoita zvokutamba kachitetemba kuti ndinozopona. Munhu ukaera wazohwara, aiwa kuhwara kwacho kabodzi zvinenge zvatogomba muropa imomo. Tikaitione kuti zvinoperera papi. Kwai kamushongako kanonzi Cabotegravir long acting. Tikaitirambe takaringa. Tochiringadzo mutambo paina Benjani Mpenjani Mwarwari. Izvezvi aiwa ndaayo kuIngland kwandakaenda ndakurairidza chikwata choPlymouth chowapwerewawo kuti kwai ndimbosimba papfungwa dzangu kurairidza kwacho. Ndikaitione kuti zvinenge zvidini. Wamwe wagoti aendera mari, wamwe wakati kudini. Rekaitione. Asi izvozvi zvinondotinakira kuti kana akakona kuzoita tusvinu, rekai tinenge tichingoona kuti anenge achizvikona chere agobenuke abatsiridze zvokwedu kuno. Stuart Matsikenyeri kwaipapa ndiye anzi noZimbabwe Cricket anenge ari ndiye murairidzi wechikwata chovarume choZimbabwe mwedzi uri kuteera pauri kuenda kunyika yoBangladesh. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei tichikunyepai. Tikaringa dzirikitika pasi rese kwaiwa nhongo vari kuita inonzi pachirungu Ponzi scheme yakatenziwa kuti pig farm trading. Kwaiwasungiwa zvinhu zvavo, wabatiwa zvinhu zvavo zvanga zviri zvomamiliyoni anoita makumiliyoni 403 ozvuru, 4.3 million rands pachirungu. Kwaiwanga vari kuti kwai iwewe ukabhadhara zviuru zviri zvomari yemuSouth Africa kutenga nguruve, tobva tatanda kuti pamwedzi tichikupa 500 kogore ribodzi. Makazviboyepi? Upenyu huribe kuchipa kudando. Kuno vanhu vanoita nyaya yekuti vanenge vano makaro ndo anonetsa, ndo anoita kuti zvidando vanhu vajihwe mari. Tikaitione kuti zvichapera sei ipapa. Apa kambani inoita zvokuchera yomugodhi yoSibanye kwai yagorekerai kutoti tinoda kutogwemena futi pokare mamwe mabasa zviuru 3 warume. Kuita kupfunyiwa chisero kanonhamo kwakuitika muSouth Africa mumu. Tikaitirambe takaringa ipapa kuti zvinombopera zvakaita sei tinenge tichikunyepai.
Nyika yoComoros kureketa kuno kwaino vanhu vakawanda watiza mujeri. Aiwa, zvagara mukaona panotiza vanhu mujeri, moziva kuti panewo mukati atengesa dhiri, wakatengesa kare kana kuti wachiri kutotengesa kuti zviitike zvinondoitika izvo. Regai tigoramba takaringa ipapa kuona kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Nyika yoVietnam yatongera munhu anonzi Trong My Lan kupfa, kuuraiwa nonyaya yekuti kwaiya agoita nyaya yekubira vanhu. Kwaiyeyu My Lan yuyu, aiwa, anozikanwa nokuti munhu ano zvinhu zvache. Kunoregai tione kuti zvinoperera papi. Tinenge takaringa tichikunyepai. Britain kwaino muyembe fani yagoreketa kuti tabenutsa zvinhu zvakabiwa kuAsante kutongi hwaAsante kunyika yoGhana. Ipapa kwaiva benutsa zvinhu zvinosvika 32, 32 pachirungu. Asi kwaitiri kukweretesai imimi waridzi wazvo, tiri kukweretesai kuchinguwa tozobenuka tichizvitora. Vanoita kujairira vanhu vavo, idi zvakaita kunyangariwa. Regai tigoona ipapa kuti kwasande wacho wachazozviti kudini ipapo. KuSouth Africa pokare kwaizvezvi gurukota rinoringa nezvefundo yepamusoro ratiro bhodhi rinoringa nezvemari inopuwa vapwere vari kufunda iyi. Kwairiribe rabisiwa izvezvi, ranyongodotsiwa kureketa kuno. Regai tione kuti zvinonga zvichiperera kupi. Britain ipapa yagototi nokushomeka kurikuitika, kusaika kurikuitika watyairi wari uchaira mabhazi, takutoda kutobenutsa mutemo tidzikise makore ekuti munhu anobvumiwa kurova bhazi kusvikira pamakore 18. Zvakuchizopuwa pfana manje kureketa kuno. Idi unondombwa iwe. Apa chinotohwadza ndicho chekuti isusu kwedu tinotoramba tiri kutsvaka hwarawa basi kuti ndizodziite zvekuchaira mabhazi nokudidi. Tinodaba kuti vanhu watande wachiri wadiki wachitemiwa zvembuda ropa. Regai tione ipapa kuti zvinopopera sei. Wamwe wahwadziwa, wamwe wafara. Kwareketika masoko kuti O.J. Simpson apfa nyasi, aitamba mutambo weAmerican football. Regai tione kuti zvinoperera papi. Agwarashiwa nochirwere chegomarara ana makore 46. Mweya wacho ngauzorore murugare samazuva ese. Mabuja, regai isusu tichigumire pano kamu. Ndini wenyu Mhanduwe Wonawu.